Kumisha matino Shua pelo wa muri hopama iba Musariza oshoye kuyanya Shua pelo wa tino baba Jina sila mama tijabo Hallelujah iwe yoda Wakashika Woki wa mudikati
Abanaja kubatsira ndimukoma kana akosi abagoni kukubatsira asijiro kubitwa abagakudira yebolipa jiro kubitwa Vane vana varikuda kunamatirwa panze, vabereki vacho vari kudiwa. Vabereki vane vana vari kunamatirwa panze, vabereki vevana ivavo muri kudiwa panze. Mazvita
Mazvita vavasika sadari kukwazisai muzvimo regai mubare kusvika munhu wamwari tikuchingamidzei regai tibare kugashira vavasika tichiti kuti unomorenyi nguva muneni Regeni kwambure tunasali pamoja tena baba abafundisi masosi enyu baparizi vedu sana kujira mwato base shikari sala baba remwana ngoma na mayare haleluya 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 Jirerengo 1 Kings chapter 17 verse 9 to 13 Madzimambo ekutanga pavhesi 17 9 to 13 Mapisa Rema 61 pavhesi 1 to 3 Mapisa Rema 61 vhesi 1 to 3 Madzimambo ekutanga 17 pavhesi 9 to 13 Ndichatangisa kuverenga kuna madzimambo ekutanga pa 17 kubva pavhesi 9 kuenda pa 13 Inoti pane mazwi matema apamusoro anoti muprofita Elia anotumwa kuchirikadzi yepaZerafati. Simuka uende Zerefati panyika yeSidhoni ugarepo. Tarira ndarayira chirikadzi igarepo kuti ikupe zvokudya. Naizvozvo akasimuka akaenda Zerefati. Wakati asvika pasuo reguta akaona chirikadzi yakanga igerepo ichiunganidza tutsotso. Akamudana akati, nditorereiwo mvura shomanene mukombe ndimwe. Zvino wakati achienda kuzoitora akamudana akati, dondirigiraiwo chimedu chechingwa muruoko. Iye akati, naJehovha Mwari wenyu mupenyu, handina chingwa, asi tsama yehuku mudende namafuta mashomanane muchinu. Tarirai ndakanga ndichiunganidza tutsotso tuviri, ndichiti ndoenda ndichigadzire ini nomwanakomana wangu tidye tife hedu. Toenda kuna Mapisa Rema 61 pavhesi 1 to 3. Pane manzwi zvekare matema anoti Dhavhidhi anovimba naMwari pakutambudzika kwake. Inzwai kuchema kwangu Mwari, teererai minyengetero wangu. Ndichadana kwamuri ndiri pamugumo wepasi, kana mwoyo wangu waziya, ndiperekedzei kudombo randisingasvikiri. Nokuti imi makanga muri utiziro hwangu, neshongo yangu yakasimba. Vandingatiza muweni wangu. Iri shoko raMwari, vana vaMwari vanodashira. Amen. Mutakuri wakana wakomana tino komborerwa ojire yakadai sokuti tichiri muumbi Mwari wedu anofadzwa kupindu Ishe zvakanaka isusu hama tichazoshandichi kuti tisisinasi ore kundoita basa
Uyu mwami wetu Yesu anotibasi. Ndiye anotibasi. Sibarake kana tu Isusu dino nyarani twani. O akoma Yesu dishamariwe. Muzita renu Baba, muzita re mwanakomana, muzita ramwe ya mcheni. Tilikuya pambeni pechigaro chenu samasimba. Munguwa ya kusimuka mwana wenyu kuya kuzoparidza. Chatinoziva ndechekuti iye ega haagoni. Asi kana Mwari mukamugara anoita nesimba renyu uye anoparidza kuda kwenyu. Ndiri kumunamatira kuti mumuzodze nesoko remwamupa kuti pariri kuburukira kuvanhu wanzwe uwepo hwenyu. Ndiri kunamata nezita raJesu. Soko renyu rinotaura kuti semvura painoburuka kudenga haisiyi nyika yakadai, asi inoita kuti itunge maruwa uye inoita kuti ibereke michero. Soko renyu perakuuya kuwana wenyu rinonamatira kuti ribereke michero mukati memwoyo yedu. Wana wenyu tiponeswe, wana wenyu tiitwe zvakanaka. Omborerai pabatsika pavakutakura iri basa kuenda pamberi. Zita Baba naMwana naMweya. Amen. Mwelekeo wa shoko unaishi kale. Tentoa kwa taifa litalenga na Exodus chapter 17 verse 9 to 13. Exodus chapter 17 verse 9 to 13. Haya mazima anoti wa Israeli wanokunda Amaleki. Moses akati kuna Joshua, utitaure varume ukondorwana wa Amaleki. Mangwana ini ndichamira pamusoro pechikomo ndakabata tsvimbo yaMwari muruoko rwangu. Joshua akaita zvaakanga audzwa naMozisi, akandorwa naVamaleki. Mozisi naAroni naHuri vakakwira pamusoro pechikomo. Zvino zvakati kuna Mozisi, osimudza ruoko rwake, vaIsraeri vakakunda. Kana oregera ruoko rwake pasi, Amaleki okunda. Asi maoko aMozisi akazoneta. Zvino vakatora ibwe vakariisa pasi pake, akagara pamusoro paro. Aroni naHuri vakatsigira maoko ake, mumwe kune rumwe rutivi, mumwe kune rumwe rutivi. Maoko ake akava nesimba kusvikira pakuwira kwezuva. Joshua akakunda Amaleki navanhu vake neminondo inopinza. Shoko raMwari kuvana vaMwari vanorikashira zvekare kuti ameni. Mbate chitaro pamusoro varikutungamira session ino. Jess wedu Jess Zisengwe pamusoro CM Director tukozokorora kuti all protocol observed. Regai kuti pamusoro zvakare kunavabyawo vachiri pano takachipanza tese usiku wanhasi. Taitwa zvakanaka, ichi ndochokwadi ichi. Taitwa zvakanaka. Amen. Hallelujah church.
Hallelujah, church. Jina wa diri mangwana ni ama. Jina wa diri mangwana ni ano. Right. Chatino ziwa kuno kumfundisi mkotekwa. Kuno kwa mtoko kukucha kuno. Pale kuwa yatino mpura ziyo pakurio. Kana chigete chipura ziyo pakurio. Pale njera. Pale munga. Wamala nchake papa. Meweza papi pakurio. Saka chigete chipura ziyo. Taunganiza taisa masaki zinoenda kuba zoenda zinoenda kudura zoenda zinoenda kuchempi zoenda pamunofuna kuti tapedza isisu zvati kuda kutora tichisa masaki zvatoda kutora tichisa mudura patinoti tapedza pamuriro panozosvika dzimwe shasha pamuriro panozosvika dzimwe shasha shasha dzinoti panosvika neutsvina panosvika nekusisi panosvika nemachiwa panosvika nezvipoto tutombolio kachiwa notoro ufundisi kuwateka wazeka ufundisi kuwateka ufundisi kuwateka tushike kucha baba tushike kucha kana twasvika pakuriro tinenge twakuchokora twakuchokora tusisi twakuchokora nemachiwa nozvipotoora chiko chiri kuitika chatsikive. Haleluya. Turi chatsikive pandiri kuchokora ndakutotora zvati hazvina basa ndakutozviti asi ndakutotora ende kana chike ndatora ndakutora nekutoenda ndakutotora nekuenda ndakutora nekuenda ndakuchokora wana mai wale ndakuchokora chokora kwako uende wana baba wale ndakuchokora yangu walikwenda kumusha chokora kwako uende chokora kwako uende papiko paburiro Mwanangu usambocha kufapa zile anaoka usambocha kufapa dakika mwanangu usambocha kufapa Hola,
Sasa ni kama
declare. Baka Bwana. Sasa nibache kwa penyolewa. Sasa nibache kwa penyolewa. Chimo semo takuta. Tapo ushakomea. I'm now very rich. I am rich. I am now rich. Mwanangu usapotaka kufamba jilewe mwanangu usapotaka kufamba yaya taweka panapa imunaka ilile kutinakira ende patutanesha sasa kupambana chekutaka achuya pano anotinza sasa kupambana kutaka amutanesha sasa Mibani satani wajeko, satani wachaya, satani wajeko, niwewe satani wachaya, chienda satani. Wachaka shina wachaka patula chienda, demonstrate. I don't know what she is going to do. It demonstrates. She is Satani, Watepi, Satani, Satani,
chitauke. Sipo. Saka nale utsinyenewe. Saka nale utsinyenewe. Saka hakuiwe. Saka utiba shukwa. Ngira ya yako. Saka patukulu satani wajaira. Na somo tauna because iya utsinyenewe. Satani. Joshua anakumbirwa na Moses. Shatitumira warume wanotibatsira kuenda kuhondo, pavangoenda kuhondo vasvika kuhondo, zvikati pawairwa hondo akazotuma iye Moses naAroni naUri. Hallelujah. Saka shida I know Moses. Yes. Same director. I know same director na yes. Kwaya ya kwana. Kuyai pachika. Ni wamwe wafundisi kwa hili obvious. Nimefusira kusari. Pastor chacha chibwera. Aida. Vicente uyashama. Uyamera. Zilikuwa zizu. Bali ndio hoto. Na Amerika. Bali China anonzi Moses utungamire kuta, utungamire chibata, utungamire hondo. Moses wanda vaikubiwa patatanga session yekutanga paite demonstration handiti yekuti mombe pai saka kuhondo kuna chino usashike
futi. Saka na wewe futi. Elicharira. Saka zaidi kana shukuti. Bayi wa hoto. Bayi wa hoto. Saka Moses. Ai simuta huko. Simuta huko Moses. Pano simuta huko. Simu kuonana. Ono simu kioko. Pano ndio hoto huko. Pano ndio hoto huko. Walimuwinda wa Israeli. Walimuwinda. Pano simuta huko. Ijewi. Pano simuta huko. Ijewi. Pano simuta huko. Ijewi. As Moses went, akazoshika pakupita maokare arera bali kutikisa maoko wakurusa iyo yakukunda enemy yakukunda bali kutikisa maoko enemy yakukunda Kinachenzi baada Aaron na Uri. Haleluya. Joshua instruct Aaron na Uri waende para Moses wamkatika padombo tapakutana pasha padombo ita strategy okumana ita strategy chocolate. Uri. Moses. Ita strategy. Uri. Moses. Ita strategy. Moses na Uri. Wanampata maoko. It's a win. It's a win. But then you walk as well later. Make a strategy. One partnership kusunga roho mashureso. Sunga ya babi seti. Na jwe Uri. Sunga hapa. Janushia. Aaron. Sunga junto com você aí, já mas não acabei lá, mas já sunga junto com você. Oi, Aaron, Joshua alikuona, sunga moja na Aaron, chia tupata na Yesu. Kwa Mungu mjese, unataka kasimuka. Tibra hondo ilovina. AK-47 wewe kuhondo wakaenda kuhondo wanashisiwa kutikana kana opponent yako ili kukufura unamza komanda outlet to take cover Can you take cover? You're positioning yourself
But when you take cover, you have positioned yourself to attack it. But it's strategic. Saka waneka muhono, waenda izola shitaula. Waizotikana, asiposishena. Oina to ema. And it's a win. You
Sio washo. Tazirapa esitaniro para Yesu. Pamdokomuzi membership. Pamdokomuzi membership. Let us climb the ladder higher. Climb the ladder. Climb the ladder. Even in Apasi, Tinotera, walipo, wakatanisa, Satana Chiba, Asigade. Ele papa tupataona, jina hasha. Kwa nani kuye kwangu, kwa nani ushakangu, kwa nani kumbiriri. Kana saneta sasota, sopetera. Itamuruka. Unemwa zero. Itamuruka. Thank you so much. Masita. Hane kurase. Motiwa binuka. Kuriba. Sokiwa.
Mapisarema watawereka. I'm feeling weak. I'm feeling helpless. I'm feeling helpless. Kwa unasaka na chibatio. Limu zokuleta pamwili wangu. Sakadani tabuita sema. Lopana mutipana. Na mabisa lema. Jiperekeze wa kudopo. Jiperekeze wa kudopo. Lompura kakwili. Jiperekeze kudopo. Jiperekeze ya matao. Jiperekeze ushamba. Jiperekeze kudopo. Jiperekeze kudopo. Lompura kakwili. Kudialika. Jiperekeze kudopo. Kwa kiwa kulisema. Kwa kiwa kulisema. Kwa kiwa kulisema. Kwa kiwa kusukari kaba. Pangira pasukari kaba. Ipaka oma. Pangira pala makumira mushe. Pangira chencha. Pangira. Pane checha. Jiperekeze hiyo. Kudopo. Lompura kakwili. Pata mutokea kutimba. Pata mwenda kutimba. Weka kicheme. Weka kicheme kuna mali. Weka kilaitire. Jiperekeze hiyo kudopo. Lompura kakwili. Lompura kicheso. Jiperekeze hiyo. Kudopo. Lompura kicheso. Paniri pakaoma. Paniri apasuka kama. Paniri. Pane maramasi. Nani paniri. Pakasera maramasi. Maramasi notisiyo yangu. Ukamira pane maramasi. Ukamira pane maramasi. Hapa miri kema. Jiperekeze kudopo. Paniri pakasara maramasi. Jiperekeze kudopo. Paniri pakasara nyuchi. Nyuchi zinoruma. Paniri pakasara nyuchi. Nyuchi zinoruma. Paniri warume satani. Ako jikopa.
patinogara. Padombo ndopatinogara. Padombo anamai ane padombo. Zvatiremera ane padombo. Zvatidangarira ane padombo. Marika ishayo maoko ane padombo. Padombo panogarika. Padombo panogarika. Inzwa wakakurira vari zese amata inzwa walikukunamisa walikunewe mwandiko wakala padombo walikuwenda kudombo wandiko wenda kudombo padombo panogarika padombo nipekuti kuna mimise padombo panohwandika padombo ukaona kasipitika nemvura kakubva padombo ndiperekedzeiwo ndiperekedzei kudombo pandakaenda kudzimba taurira navamwe madzimai pane dombo nonzi Jesu ane kudombo iroro dombo nonzi Jesu. Simuka uende padombo. Simuka uende padombo. Simuka uende padombo. Ukangoenda padombo. Uende padombo. Amen. Wanogona kukutadzisa kuenda padombo. Vanogona kukutsvatsira kumashure kuti utadze kusvika kudombo. Vanogona kukutsvatsira kumashure kuti utadze kuenda kudombo. Asi wewe iwa kamba
Inasha. Baada kutokea ku Battlefield kuhono iko Kongo ndio kuna watu baada kutokea huko kwa makochera ndiko kuna watu baada kutokea kuchitaka baada kwenda kuchitaka ndiko kuna watu Tunachoenda mababa baada kutana watu kwa nipe simba mali baada kutokea jikone baada kutokea ngumba takuleta headphone taimba kujenga takwenda kuleta headphone kamtata walipo wakatarisa takuleta headphone wakajawa tunaduduta sasa wakajawa tunaduduta Give up is not an option. Retreating is not an option. Kaiwa kale patali duduta niko shote na headphone. Tapita headphone chikontero nakati pachoiti revival taifa equipped kwenda ku Battlefield taifa equipped kutokea ku Battlefield
Tinotenda nekuti Mwari mataura mwoyo wenyu pamusoro peungano yenyu, mataura mwoyo wenyu pamusoro pedunhu rino, mataura mwoyo wenyu Mwari nekuti mune tafura yakanaka yakafanira panguva. Takashira Mwari kunzwisisa kuti takafanira kusimudza maoko mumaspiritual battles atinorwa mumutongo mudzimuno, mumaspiritual battles atinorwa muupenyu hwedu, tikaregedza kutakura basa ramakatisira kubva pamuchinjikwa, tichaverengwa savanhu vakakundikana. Tibatsire Mwari munguva yedu kuti kana mumwe aneta, tibatsirane kusimbisana. Tinotenda Mwari nekuti nyasha makatipa kare paKalvari. Zvino mukati memisha yedu, mukati memaseketsi atapa, mukati medunhu rino Mwari, matidyara sana Mozisi. Tinokutendai nekuti matipa vabatsiri vanoti kunyange maoko edu akanga aneta, tinobatsirana kutakura basa remuchinjikwa kereke yoenda mberi. Tinotenda nemwana wenyanga ari kutaura kuti we are not going back, our numbers are not falling, our effort is not in vain. Tinogashira Mwari wamasimba ose kuti munochengetedza kereke yenyu muchiiumiridza panzvimbo. Munguva yemadutu tinobatirira pana Jesu, tinobatirira pakusimudza maoko, hondo dzichikundwa tiri pamusoro pegomo, maoko akasimudzwa, pfuti dzichirira pasi, Satani achidzingwa, Satani achitama. Tinorayira chese chakadyarwa nevakaipa mumutongo mudzi nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nekuti imi muri Mwari wedu. Tinokutendai Baba mangwanani, mazita neshoko renyu ratisimbisa, ratiwanisa purpose patsva, batsirana kuti hondo yevakaipa
tikurire nekuti muri Mwari wedu. Tinokutendai nekudzinga kutya, tinokutendai Mwari wamasi ose nekutipa simba rekupfuura even in the storms. Mvura painonaya tinopfuura, mhepo padzinovhuvhuta tinopfuura nekuti muri mubatsiri wedu. Tidzidzisei kunamata, tibatsirei tive a praying district, tibatsirei tive praying circuits, tive praying homes, tive individuals of prayer, nekuti matipa simba kubudikidza nezita raJesu. Tinonamatira muranda wenyu vabatsika muvangeri vakashumira kunesu. Ndimi munodyara mbeu yeshoko muhana dzevana venyu. Tibatsirai Mwari kuti nzeve imwe neimwe yanzwa iri shoko igone kuzorishandisa, sezvo pano kutaura kwomwana wangu achiti pano handipo pane nyaya asi kwataakudzokera kwataakuenda. Tinonamata Mwari wamasimba ose kusimbiswa, dzingai kutya, dzingai kutyichidzirwa, dzingai kuvhunduka kwose, asi kuti tichibva pano tese timire panzvimbo dzedu nekusatya nekurevesa tisina kunyengedza, nekuti muri Mwari wedu. Ropafadzai mwana wenyu, naiye anoda kubatsirwa murwendo rwamakagadza saMozisi mukuparidza nezvese zvaanoita Mwari. Munazomupawo vabatsiri vakakodzera paanomirira dzekwake, paanomirira dzeushumiri. Mwari wedu momupa ushindi unogara nekusingaperi. Takuonga Mwari, taremekedza shoko renyu muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen.